So simple. Yes. Did you come and take a jump by it? Just signal. Yeah. This is gonna show me a happy girl. Really say. Oh yo! Hey! Naika waskana ngati chidedza vamwe naika ite muchidedza vamwe hanzi vakakumbira usabvuma chiri kurewa kunzuka kumbira usabvuma kapoto kehani naika ite muchidedza vamwe tiwane kufambirana nenyaya handitika. Yes, tiripo paswa family musivara nasi. Right. It's 820. Hans, it's similar if you go to UK, you go. Put this room to UK. Kuno di ku UK. Swa, Dini munacho chibanzi asimsatai ziri basi jasina Diri kuda kupinda mpako da asindijapinde gedero Zino bakuketo zinande ukumi Bando imbango mabando manisaru nimi Bando pinda msango tino bachiwa vimi Bando parisa shoko bando daula nimi Dekadone tamusika na bumge Hilineti waimba
samaselo silent killer chiputa kukusha asizakanakitsa kuti mure kukusha atina kukangana vana mukomatini takapinda tichiti nzungutamenya zvakaratidza kuti hatisi maleni vakatibvunza chiko chamarimba aune mapiye ndizarifaya manasiye ndizaridanza wepiye aune mafaya manasiye aune mapiye ndizarifaya manasiye ndizaridanza wepiye aune mafaya manasiye. Well, my professor wasn't dressing. Then I said, I did messing. That your man is a lion messing. But my God, what's the right person? Didi. Ikiki. Ufamba mupipisi. Odoro mpipisi. Nyakansa warunguwa chichuchi. Oh, tena meka kosa no. Akaya mana voice rock on the television. Nakake wako maza wenda so. Akafete pan bata kaya mana dan. Mbako da nikuda kupinda mbako da asindijapindegedero asindijapindegedero nikuda kupinda mbako da nikuda kupinda mbako da asindijapindegedero asindijapindegedero zvinobva kukete uchina neupfumi vanoimba ngoma vanomaisa rurimi vanopinda musango tinovati vafimi vanoparisa shoko vanotaura ndimi ndakadonedza musikana napumpeto musika murivo saile mikila chiputa kukosha asi zvakanakidza kuti mure kukosha hatina kukangana vana mukomatini takapinda tichiti nzungutamenya zvakaratidza kuti hatisi maleni vakatibvunza chiko chamaimba aune mapiye ndizarifaya manasiye ndizaridanza wepiye aune mafaya manasiye aune mapiye ndizarifaya manasiye ndizaridanza wepiye aune mafaya manasiye. Well, right guys, right. chikomana chekujamba ichi sva family chinonzi just signal chinenge chiri munzvimbo yerustenburg mangwana naika mangwana chinenge chiri munzvimbo yerustenburg kunonzi kutlavani hall handitika chinonzi kutlavani hall ndokwachinenge chiri hande ine ongwaru guys timbononakirwa we only live once. Life is not guaranteed kuti mangwana nomuka uripo guys, saka kana uchinge wana mukana make use of that time. Ita mukana ni time iyoyo nokuti chokwadi unonzi nemotikari ba uchibuda pageti rebasa kana kungovingwa nedanger ameno. Saka guys ingoitai kuti muwanikwe muchifara kufa kwakauya guys. Ngatifarei kana chiti kufara ngatifarei asi ngatifarei zvine limit naika ngatifarei zvine limit mukufara kwatenge chita kwese kuguys mukutamba mukunagwa mukudi asi musakanganika kuti Mwari ariko anditi Mwari ariko zvakare musakangana kushandisa makondom naika musakangana futi kushandisa family planning guys nokuti mukufara ufara mumfariro wayo kupinda yekedero mongoza zvinoitika guys unopesera kuzochema futi wakuti zvinhu zvanetsa mubatiza mwana kudi saka farai mune ungwari anditika please. Life yedu haina guarantee ndo chokwadi hatizivi kuti ramangwana redu rakamira sei takarongerwei saka kana wawana time iti fara ufarisise naika saka vari muRustenburg vese vari muPretoria mese vari muJoburg vese vari munana Northam mese munana Brits vasina kukutandarira mangwana Rustenburg is the place to be guys. Mangwana ndinoda kupfeka matennis because ndichange ndichijamba nechikomana chiya majambira acha chinoita chiya guys. Mangwana ndinenge ndiri pamo guys. Happy mode activated guys. Jumping mode guys. Memba mchinibatsira ndiye ndichijamba zvokuti ndoda kuchidarika kujamba mangwana zvinenge zvinamira zvakanaka asi zvisine madiaries I know kuti munoda kumbomumhorosa muchimuti ndepi ndoda here chikomana mbochimhorosa ndochiudza here chikomana mbochimhorosa moda utana chikomana here taurai mu comment section tione moda here kuti ndikudedzere chikomana chimbochimhorosa
hanzi naBrenda Zengeya pano farwa enitadza zvakawanda. Thank you Brenda Ziyenge. Thank you Brenda Ziyenge. Thank you very much. Thank you. Ndinonzwa manyuku kana muchitaura zvakadai so aiwa ndinonzwa manyuku. Handitika aiwa tinonzwa kufara kana muchihidha marway tidza kuti kana wandipromisa chinhu chaMwari tidza kufilfila show iriko mangwana. Matiketsi angu anoyarini. Hanzi nemastaying asina aiwa kusei ini munhu ngapiwe off. Ini nasi Friday wangu atobuda aenda anodzoka neSunday munhu ngapiwe off kustay in. Donza rechikoma nasigi guys itiipwe ndichiunze chikoma nasigi. Ndochiunza rechikoma nasigi. Hanzi alright, it seems vanhu vakawanda havasi kufarira kuti auye nhasi naika saka sigi imbogara ipapo wakadaro tozokuona mangwana kana vakuda kuona nhasi vanenge vari kuda zvenyaya havasi kuda kuona pinda yake deri mubako saka guys hamuna kuisa malove nemalikes andaona kuti chikomana chipinde saka sigimbo imbogara ipapo imboenda pashi umbonotamba nevamwe imboenda nodzidzira kujamba kwamangwana uri pashi jamba uri mangwana ipapo hanzi svatiripo saka guys manonoka maisinga kuisa malove nemalikes ake saka ndomudeidza mangwana ndomuunza mangwana because nhasi manonoka hamusi kuda kuti auye saka ndomuunza palive mangwana handitika ndomuunza mani palive mangwana nokuti nhasi manonoka. Alright, handei kunyaya iFriday as usual. Handei kunyaya guys. Maswera sei koma mukasei muri sei hanzi ngawe don't want to uchamuona hazviti zvekuti adzokera asina kusvika padiaries. Ko padiaries ndo pane vanhu vachoka. Ndo pane vanhu vachoka padiaries. Saka haangadzokeri asati aonekwa nemadiaries. Hanzi hapo aripo hanzi ayo malove nemalikes maita henyu mamupa malove nemalikes arimo mucomment section mamuri momo arimo mucomment section arimo muchamuona mangwana naika mangwana muchamuona ndendinaye ndokuti moswera motaura naye modi saka tamuona pamasparks enyu shuwa here motaura naye mangwana moseka naye handitika saka handitika aiwa toda kuti musiki munhu wedu zvekudaro saka munhu anenge abva kuZimbabwe I think vanabva kuZimbabwe guys anoda kuitirwa gango kuZimbabwe vanaro brai gochi vanodya naimwe abva kuZimbabwe guys tingamuhosta sei semadiaries. How can you host munhu wedu anobva kuZimbabwe semadiaries sasigi so tingamuhosta sei guys let's brainstorm satapinda munyaya yedu yefoni yanesa yanasi handitika tingamuhosta sei taurai mucomment section guys. Phone yangu ya sticker as usual. Meno zizuka rumboshonza sei. Ndakushaza my phone kona comments. Ndakushaza I have been waiting for you to tell me how I should send 200 trans noodles in case I have used paper. Tell me. Use a paper either marwe. Use that paper is fine. Use that paper is fine. Hands mutengere seafood. Mupei magwinya. Seafood anozovuma yazojaire. Kuna anozogonyara kuti ndizvi ongomanikiza kuti obvarutsa apedza kudya. Hanzi chingwa checha munombotaura. Sipatlo here Lilian Rose. Toita zvesipatlo. Hayo madiaries taurai. Hanzi neni we had such a lovely time hosting. No Lucinda, don't worry, tomorrow you get to talk to him. Uchataura naye, don't worry. Uchataura naye. Ndichava truck airport nini. Saka panchabva ku airport mchange mchitaura naye, mchiuya naye, ndinge mchitaura nipesa apa. Sushi kana iwe chaichaye unogona kuidya seuta sushi ndakaitadza ini. Hai sushi apa ndakaitadza. Sushi ndandidi ndoda ma prawns chete. Ndakaitadza. Hanzi gango robozho kuti ndo panodashavira yake. Gango varijaira or something new. Unodya naye seafood SIS-MELLY. Yakazorutsira panzvimbo adya. Ndotya kuti kana usina kujaira munhu zvinhu zvinogona kusonesa mangwana. Sushi inonetsa. Taura shumba. Sushi inonetsa. Hanzi putu nemas
gochai gochi vajaira naye vanogocha kuzimbabwe everyday zivi. Amen ndatadzai mani imatadzauka hanzi kuhaana timu yamungalaisa nayo here. Anaye manager wake but zvinenge zviri pamwoyo pake apa. Oh, congratulations Paidavarozvi. Thank you my sister Paidavarozvi mamoyo. Thank you mamoyo. Thank you for being a new subscriber. Thank you. Hanzi Brian ndizvo. Asi Brian yekurukeshe nai. Hanzi Italy. Hazvizodi kunyanyoita ningirikiri. Hazvizodi kuita two English anditika. Ghetto, it's still ghetto, guys. Still no ghetto. And more. So you can take us out of the ghetto, but the ghetto achibudi matiri. Like in any guys, ndakabuda ghetto. And more. Antigare ghetto. Asi chighetto ufoka chipedza mandiri. Saka ndiri no ghetto. Saka vanasigyo no ghetto. And we saka zvizodi kuti tinyanyoita zvechirungurungu izvi. Ghetto, guys. Ghetto style. Ghetto style bozve kuti chicken dust. Chicken dust. Hanzi kota zvo vakadla sipatla vazojambi pastage guys, vakadla zikota riya pastage apa chajambiki apa zikota apa stage apa chajambiki haiwa pastage apa chajambiki panda zvinhu zvichighetto style so because titori ghetto and ghetto haitoperi pano zvokudaro totongofa nayo saka gochi. Okay, it seems as if gochi yatra mukombi kwanzi kodhuma ibaripi kumba kwavo. I think ndani time isina mbomona gume pakugara mba kwake kwaanogara tinenge tangosangana mukufamba gochi. Thank you, love you too Venili. All right, saka tuita zvegochi ai musadedze dhumepi kwai gochi ai musadedze dhumepi anopedzera munhu nyama asi. All right, haifirizi bechi. All right, saka tomboita gochi yekuno. Right, zvamataura kuti gochi tichapinda negochi yacho, topinda negochi yekurukeshen naika tinatsoenda kurukeshen deprukeshen mai mwana vamboonawo zvinenge zvichitiwa marukeshen ekuno deprukeshen gochi muchitaura. Handitika hanzi zvinyamba zvinopisawo murudi zvazvo zvimagizadzi kaya magizadzi. Saka right, tapedza iyoyo mataura inini diaries yataura hanzi gochi. Saka tongomhanya negochi sekutaura kwamaita hanzi nemakumbe uku vanomadya zisimba iti kuzimbabwe. All right, Heather. Thank you very much, my sister. Thank you, Marie. Right, guys. Atipinde panyaya yanhasi yanetsa. Chekutanga mirai nditaure nchidai so guys. Kune vanhu vakawanda vangwachiya kuWhatsApp kwangu. Vazhinji nyaya ndina kuresponda. Muchiti tokumbirawo kuti please tokumbirawo video. Guys, dai ndanga ndine nzira a way yekustopa that video from circulating, I was going to do it today. Dai ndanga ndine a way of doing that. Kuti ndi stop a video from circulating, I was going to do that. Guys, and ndifunguti zviri proper kuti ndingakupa i video ndingashare kubatsira kushare mwana. Do you know kuti mwana uyu I would like to believe kuti mwana ipa akaita zveningikiri zvevideo ikai haatozivi consequences repercussions azvo. She doesn't know. You look at the age that child, guys, is less than 12 years. Manawia is less than 12 years old. Anengana chorne 10 kana 11 kana even 9 chaidzo. Because chero zampa chifua papana. And ndikwanisi kuti ndishare such kind of video, guys. Nanchikumbiro chero nivabereki chero vabereki. Chero mune vana, I understand mune vana moda kuti savana moda kuti you can teach them nemuromo pasina video. Sharing the video ndigoni guys andikwanisi ine pandadona ndimurenya toikumbira ndabva toidelete. I deleted the video because then ndine way kuti mutemo wanga gwaigona kuti WhatsApp munhu anongoshare video yoka awanikwa achisungwa. I think apa ndipo ndinofa kuti itenge kuimply because presently mwana haasi kuziva chinhu, haasi kuziva consequences repercussions ezvaaita. Handiti saka akangofunga kuti meno andizivi, I don't know how it leaked, I don't know where it came from, andizivi, but ndaona chekuti mwana mudiki mudiki chokuti ndachema ndadonza musodzi ndachema achita zvanga achita zvazviya. Ndafunga kuti mwana uyu zvinhu zvakazviona kupi guys. Ndikanisofuziva kuti phone
phone one ndo yashandisa kurekodha kutozati phone inoiswa up ndichirekodha. TV guys, TV phone ndo mune zvese. Vakomana mafoni aya nemaTV ka atiurayira vana, atiparadzira vana. Tikudzila negeneration iri different pano. Generation yema 2000 ndemwe generation ndemwe mbeu veriwe. Asana mbona zvakadaro. Ndemwe mbeu. Vabereki nachikumbirawo kuti mustope kwenda kunokumbira video iyi kuma inbox kwevanhu. Stop sharing that video. Iva ini moyo kubereka kuti kode yanga ari mwana wako akushare wakudai. Mwana yasa apacha kutoboziva pa utori hutsi tasa age yake. Utori hutsi. Musa share video ya please. Vanayo musa share. Wesi ari kundikumbira I didn't answer, I didn't respond. Because kundikurespond weta kunge ndimozozvitora pasi ripo kuti simendi vakati nyima video vakazodai aisi video kuti ndingagona kuti ndishare ndipe anyone for that matter. Inini atondipa chete tomuti asikana ndandichikumbira nemweya waMwari send chimboendisiva ndachikumbira nemweya waMwari please do not share this thing. Zvawatoita zvandiziva wapa kuzosvika ishe kwandiri ndandichikumbira nemweya waMwari denandiniwo delete the video because charamba chikuita kuti muyedzo urambo uchenderera mberi kupa vanhu vachikukumbira. Azviiti vasikana. It's a video of mwana mudiki ane 9 10 years 11 akanga 11 10 baba akashama fumusho hana kana zamu mai mwana hana kana chi mai mwana akashama mai mwana akaisa kamera kumberi kwake mwana usho antika achitendereza chiuno ichi kudai kamera ichirecord ari pamusoro pepilo atora pilo akaisa apa pilo ndifunga demonstration yemunhu here handizivi akaisa pilo pakati makumba akakwira musoro pepilo kudai so handi akataka kurola chiuno kudai achizvirekoda mufunge mberi pese ichibuda nikikiri body yake yese neface mai mwana achiburitsa. Ndosaka ndati mwana haasi kuziva repercussions ezvinhu zvaanga achiita mwana mazvionera mega guys. Inzwa iwo Brenda hanzi tipewo video please. Zvandiribva kutaura pano Brenda, that's what you are repeating. What kind of a mother Brenda are you gonna be? You want me to share a video yakadaro yemwana? Yangari mwana wako waida kuti ndipe mumunhu here asikana? Yangari mwana wako ari pavideo apo ungazodairo ndishare nchipa mumunhu? Ungadairo kuti ndinzi share ndirambe ndishare ngative ni moyo asikana ndikutokumbira kuti kune vane video please don't share the video. Do not share the video. We're talking of a 11-year-old child, 10-year-old daughter pano. Mwana mudiki. Ngatisa share izvinhu zvakadaro vasikana. Denda ndine mapowers nasi ndopanda ichedza powers zangu kuti video dzakadai adzishayiwe. Ukashare ndokusuwa. Serious. Ngatisadaro anyway. Right, ngataure nyaya yemafoni. Ndazisa post ini ndikati mafoni aya vedu vabereki dezvaigona todambodiscussa sevabereki dezvaigona mafoni aitambotorera vana. Guys, pane munhu anyora comment mucomment section ndaiona ndandiri busy ndangomhanya kudaira kuti unonyepa iwewe kune pressure kuona because ndandisho driver eta ngachandibudisa murodi munhu iye ndichimuresponda pakomenti yake. Hanzi hakuna zvinhu zvakadaro nemunhu iye kuti foni haina basa unhu hwemunhu pakaita vanhu 4 valaika pa comment yo zvikanzi unhu hwevana ivava wagara wakadaro. Are you for real my brother? And avo valaika pa comment yoyo unhu hwemwana are you for real? Imimi amai imimi baba makomenta kudaro ndimurume akomenta nditi munorasa muswe foni yenyu kana makaibata munokomenta zvinhu zvisiri izvo mastreet zvokuti mangwana ukagama yako ikakutorera comment kaika kupa kuti ndiwa komenta unoramba kuti handisiri ini foni yakahekiwa anditi wakuti kune mwana unhu hwenyu here unenge uri unhu hwenyu here unhu pamwana ne 12 years unhu wamungati mataura ndeupi? Pamwana ne 12 11 10 years unhu wamungati mwana we hana unhu pa 11 years apa ndeupi unhu wachona? Ndabatikana ne comment yenyu hangu andikunyepa but nangoti comment section kuti phone haina problem. Phone ine problem. Ifone zvinhu zvingani zvamaona machembere isusu makuvanhu makuru tichiita tiri kuseri kwefoni zvinhu zvingani. But kune vanenge vachindiziva in real life vanogona kundirambira kuti apindwa nei kanga nigaizi muchidaro kuti apindwa nei avasisi tozivawo mufunge munhu yana bodaro in real. How many times ndichirambira vanhu pano kechiti munhu uyu ari kunzi hana umbodai in real life mukasangana neni ndenge ndiri umwe munhu kana ndikabata kamera zvangu zvasvika foni ndikabata foni zvangu zvasvika vanhu vangani vamadaro
Foni yarambadzisa vanhu vangani mukati medzimba. Ngataurei chokwadi, baba vaya nevanhu valaika kuti hanzi hunhu. Zvenyu makakomborerwa asikana, mune vana venyu vane hunhu. Zvenyu vanogona kubata foni, vachitamba nefoni vachingodaira mafcourse chete, smartphone idzi. Ongodaira kemafoni, ongotaura kuWhatsApp nemi nevabereki vake neshamwa dzake zvisina zvinhu zvakaipa mukati, oisa foni uko. Zvenyu makakomborerwa mufunge. Zvenyu makakomborerwa henyu. Vabereki vazhinji ndofunga 90% vabereki vazhinji can agree with me kuti foni yakatooma. Hatina here zvatingaita because even kuzvikoro vakungoti vana vacho ngavaite maassignments nemafoni, but foni yakonzeresa. Foni ndokanganisa vana. Hanzi zvinoenderana nevana vamwe vanenge vachitya. Regai ndivhure malaini. Mutaure mundiudze tichipindurana. Kwai ini wangu ane 50 days ndakamutorera foni yandakatenga pasina kana wiki. Ndaona ane nyuwani mubhegi, ndakaitora ndakanyarira handina kutaura. Naye akutoshaya kuti oibvunza sei. Thank you. Do you know something chinonzi peer pressure? Munoziva chinhu chinonzi peer pressure kuvana imi? Peer pressure inoita kumunhu mukuru. Munhu mukuru akafanana newe neni. Peer pressure yatogatishaura pano kuti zvosvika pakureverera nhema mukufamba umu nenyaya yepeer pressure. Kokuzoti kumwana ne 12 years munofunga kuti panobuda foni yakadi, peer pressure yakadi. Hands my friend let me pin this. Hands my friend is a stepmom, SIS MELLY, and she is watching now. She discovered kuti her stepson akuda kumuraya through his laptop. Oh, yes. Say munhu shamwari ko ngaifone tinzwe. Ngaifone tinzwe. Hello. Hi, SIS MELLY, muri right. Ndiri right, muri sei? Ndiri right. Nyaya yamataura yemafoni iyi itori serious pandemic chaiyo. Nyaya yemafoni iri pakawanda. Alright, makada. Hello. Yes. Dave, what do you say? Akusikuri. Uya naye. Urikuya famba nabatenzeni. All right. Anti waka usakachamira kusvika mangwana. Oh. Andizivi. Oh, po. Sure. Right, taura ini. All right. Nani chiti nyaya yemafoni iri pakawanda, right? Tongoiti nyaya yemadevice, because phone haizi rega inopa access. Laptop, Laptop, TV, PlayStation, gadgets, all gadgets. Saka, for me, I'm going to start nema stages. People can help themselves, especially whenever chidiki very below age of 10. My opinion is, chinhu chitotanga kana uchipa gadget vari below 10 12 chi do not need cell phone. Ndopatongotanga napo for me personally nekumba kwangu. Munhu ari below primary school level or whatever need a cell phone. Now kana takuti vane ma-assignment, because now ne online learning dzavakaita idzi pakaita COVID and all that, they needed these gadgets. These gadgets are meant to be monitored. Unfortunately, parents go to work. Wosiya mwana ne-gadget because ane school work. But if it's possible, gadget runoda kumonitwa. Ma-settings, ma-computer, nema-internet enyu, ma-browsing aya. I know twangwara twana kuti tunobypassa. But tofana kutraya kuti tivabvise kune zvimwe senge ma-YouTube, machinyi, ma-Facebook, zvese izvozvozvo wombozvibloka kana uchigona. Movasiya vangori ne-access, limited access. Do you think kuvanava it works because the way they know how to play with these phones, it's shocking? It's true, and that's why I'm saying kuti nenzira yavanogona iyi vanotoda monitoring first and foremost before mazobloka kusave.
vantu da monitoring. Inini vangu vana personally zvandinoita, they only get devices on Saturday for 2 hours and Sunday for 2 hours. Monday to Friday hakuna device. TV yacho avaone pasina mumwe munhu mumba, adult mumba. But that's me because I've got someone who can do that. And neniwo ndinenge ndiripo ndinokwanisa kudaro. But vanenge vasina vekurweheupa navo, I can understand zvakaoma. Wodi. Nokuti chiri kuitika ndechekudai so vana ava vane mamwe maapp avanoziva amusingazivi imimi. Avanowana pamafoni pepa vanobaya foni zvokuti handizivi kuti ininamuchara chokwadi handichazivi kuti vabereki voita sei nenyaya dzemafoni evana idzi handichazivi. SIS MELLY, munoziva zvinomboitika nevamwe vana ava. My parents, I can understand vana ava nemusikanzwa nechii, but my parents, we need to take accountability nepatinogona. Because most of the time tinoda kuti mwana anonetsa kana ari padevice. I want to tell you a story ndobva hangu ndopa mumwe chance. I went to a funeral recently ndandiri parufu. Mufi ndimbuya, muzukuru wemufi handiti akagara nababa vake vari padhuze nesu kwachakagara. Mwana akapiwa cellphone kubva funeral ichitanga, angatona cocomelon iri paloud. Handiti tiri kuteerera shoko riri kuparidzwa uku pafront, funeral yese iri kunzwa futi cocomelon. Havasi kudzidzisa vana kuti pane time and place monitoring. And mwana andinotaura uyu ane 5 years, they can sit asina device, asina chip, but isusu hatina kunyaudzwa. Tongoti mwana device enda kubedroom inogara kuti anyarare abve munzira. You know what I'm saying? Right. Saka I'm just saying, ingori imwe engo, I'm sure pane mamwe vane older kids, inini vangu vadiki. Right. Pane ati anzi linka imafoni evana ava nemi. Moziva vana, muri kuziva vana totane zvavere. Vana vavaya vanenge vanonoita mamwe mafoni ekuti anonoshandiswa kunze uko. Yake iyi yaunova kai hauna chaunoona. Foni dzemafriends nemamwe mafoni anotengwa minotiona matenga kuda mari dzaunopa dzizenge chiriizwa here zvikaba zvezvanisa mari dzavo dzebhengi dzedze. Vanotenga mafoni anenge anovigwa ekuti anogara ku adu anenge achiitwa zvese. Iwo yafoni inenge iri clean hauzivi chinhu. Wodi? Meno surrender to Jesus apa. Everything to Jesus nevana. Ndochokwadi hapana ane solution, but there are small things vatinogona kuzama. Ndozvandiri kungotaura tudiki twaungazama, maybe unotauraki mwana wako akazvinzwisisa. But yekuti mwana wese kuti asandinetse mumba asataurisa asate noise, regai ndimpe phone ndonomuvharira kubedroom. Ndopazvinotanga kuvadiki. Vahombe hangu handizivi, handina mwana muhombe. But kuvadiki ndiri kuzviona mafriends edu isusu makagara kudai mwana anenge achipfanya phone kubva kutime yakasvika kusvika 10 kumadoctors offices kanenge kane vana vanenge vari madevice vachipfanya. Parent haasi tomboona, haana basa nazo as long as mwana anyarara. Ndo zvako. Zvakaoma. Thank you very much my sister. Thank you necontribution. Right. Thank you. Guys, baba vekumba. Oh father, guys, ndipirewo Loisa. Ndipirewo Loisa namba dzangu. Ndipirewo Loisa namba dzangu. Arikuda ningikiri. Ndipirewo Loisa namba dzangu guys. Arikuda ushamwari yake ifone iri kuda kuuraiwa. Afind out kuti anzi mwana wake womurume wake arikuda kumuuraya through the laptop. Hanimaona. Muzati kana kuti nyaya dzemafoni nevana idzi ndoshaya kuti wotaura zvitukudi. Munoona baba vakuru vekumba kwenyimi. Foni iyi muri kugwa everyday nenyaya yefoni ndio muri kuitika zvidaudo zvese. Chidudzai kuvana ava kuti moita sei kuvana ava. Kola isiriyo foni yemakozi. Sorry. Chitaura yenyu but isiriyo foni ndakangoisa shansa nezuro chete because ndandisina foni iyi but foni yemakozi munoiziva inofanira kugara ichapiniwa apa. Muchaiona taura yenyu. Okay, inoda kupa contribution panyaya dzemafoni. Vabereki they must be very careful panyaya dzewhatsapp. Now vana vese they are exposed to these new WhatsApp kuya sana GB WhatsApp, FM WhatsApp, Gmail. So mubereki anogona unonge mufoni musitori na WhatsApp, but this WhatsApp can be hidden. Like inogona tenge itori calculator. Yototi mwana ane calculator mufoni, but that's actually WhatsApp. Like normal WhatsApp yedu unongoziva kuti mwana kana achida kuvhara
hamuna chamunoona iye ega ndiye anoziva. Inogona kunge kari kaapplication chaiko chaiko kamusingatonzwisisi, or even katogona neonzi gala rongoona kunge maybe ndipemafotos, but itori WhatsApp. So they must check mafoni yavana vavo and check all those things, especially calculator. Hakuna phone inoita macalculator too. Ukatongoona maita macalculator too, then patoni something chirikuita. So abereki they must be very careful panyaya dzemawhatsapp. No contribution yavo. Yeah. Pakaipa guys, pakaipa. Thank you very much mama. Anti mazvinzwa guys, hanzi calculator inogona kuviga WhatsApp. Indasingandozviziviwo. Andika hanzi uyu hanzi anonzi Louisa. Amene yakanyogwa sa Louisa 889. No, haisiri yo number yangu yekufona Ru. That's not the number for calls. O yekupanikikiri yekupa Louisa wacho. Iyi Louisa number yangu iyo. Munyorere pa comment yake Ru. Apa ndoda kunyora mwise number yekufona. Vanhu vafone pa the correct number. Louisa iyi number ndo yanyorwa hapo ichi. Iyi number ndo yanyorwa. Isiteta kutona kuti chirungu Louisa toti Louisa ka chagoziva kuti rinenge richidedzwa achinzi kudi zita rako Louisa. Amen. Saka takubvisa iriri. Ru ndipe iningikiri. Can you please give me ndipindirewo number yema calls vanhu vafone. Ndipindirewo number yema calls vanhu vafone. Hanzi ya there's an app hider. Handi munoona ina ntoiziviwo ndadoiwawo pano app hider. Haimona tiri sure kwe technology. Vanhu vatove kumberi kwe technology. Guys ndipindirewo ningikiri. Can you please pin iyo ndoye kuma calls. Hello. Hello. Hi, SIS MELLY, Mursai. Ndiri right kanga ndzimai my phone ndikumasure. Yeah, tadzima. Yeah, ndini shamwari ya Louisa isa comment yake. All right. Hey, what's going on? SIS MELLY ka ameno kana mune time ndini azotangira pazvakatangira. Ai wangu vantu yatinayo zvepano. Nai hamuna time. Hamuna time here. Aiwa madiaries time wanogara. Aiwa matime tinayo Oh, zvakaitika ka. Ndiri mukadzi wechitoro. So murume wangu paakarambana ne-ex-wife yake anga vane vana 3. So amai ava vakaenda pavambosiya vana. Vana vachigara nababa vachona and they were not coping kuchikoro. So pedzisira vaigara nababa nemusikana webasa. And aigarawo kwangu. So I'm nervous. No, take your time and drink a cup of water. Just drink a glass of water. Take your time. We are here. So ndopavaka ma-social workers nevanhu vekuchikoro vataura namai vachinoti torai vana ona vana, they are not coping and all that. Vavatora vana vavo vavasiya one mukomana muhombe. So pandakazotanga kugara nababa vachona ndakatanga kugara nemukomana muhombe firstborn. Firstborn uya takatogara for some years tantori born. So akazotanga kuita musikanzwa akusaenda kuchikoro akadzingwa pagovernment school tikamaendesa kuprivate 2 maprivate achidzingwa nenyaya yemusikanzwa. So anga kuita zvekubata vanhu po. Hey. Fatadecide kuti ngai. Ani makore 16 years. He was now he's 22, but asati atombonyora matric because ari kungoramba achidzokorodzwa nekuti ari kufoira. Pakati kakubata vanhu mukunza pangani makore mangani? That was 2 years from now. I think it was 18, 19. Hey, and makaziva sei kuti akubata vanhu? Asiri akuda kundiuraya SIS MELLY. Uyu takanzwa nevanhu vemuraini. All right. And like macomplex kwatinogara kuti mwana wenyu ndo zvaakuita. So the day vavangoti ndaenda anogara kumusha. Nambuya wake vaendeswa kumusha. So last year ava 2 vaigara namai vachona vakauya for Christmas. So ini ndaifana kuenda kuZimbabwe. Pandaenda kuZimbabwe pandatovasiya vari kumba nababa wavo. Pandakazodzoka kuZimbabwe ndakabva ndangodzwa kuti vana vakugara kunoko. Amai vachona vati vana ndavagare newe nababa wacho. Panangoti abo patakanga kugara tanga everything was fine. Then 2 months from now musikana like okay vana ava i3 handiti mukomana akaenda kumusha, then musikana wachona she turned 16 so Sunday.
then nemwe wachona ne12 years last born. So musikana uyu akaba mari kuchikoro. Saka haana kuziva kuti pachikoro everywhere kune kamera. Paakakonfrontwa naticha vaamboramba vavamuplayera footage vaonekwa ari kuba. Akubvunzwa kuti sei uri kuba zvikanzi ndinoabhuswa namainini vangu havandipe chikafu. So ndosaka ndachida kuba mari. So indoita zvekuruka musoro. Maticha acho naye panototiziya and vanotogara vachito like but my relationship yandinayo nemwana yenyu. Zvikanzi achikwanise kumurambira musikana uyu pamwe ndozvaari behind closed door. Pavafondera baba wacho. Baba wacho nabva vaenda kuchikoro. Vanonzi mwana ari kuabhuswa ndosaka ari kuba kuchikoro. Zvikanzi aiwa mwana wangu anoba. Kubvira achigara namai vake chaichai anoba. So ekuti excuse amai vake ndovamubira mari no. Okay. So after school vana vanouya kuchikoro kubasa kwangu cause pachikoro pavo nepabasa pangu is just a robot away. Mwana wangu nemusikana ndovari pasame school. So after school auya musaluni mangu. I was angry. Ndikati koro ndinyadzisire uri kuba izvezvi kuvanhu vanenge vakuti chii kuchikoro. Haana kutaura anything. And obviously SIS MELLY hapana pandotanga kutova munhu kana ndakatsamwa. Unototaura unotoscream because I was angry. Ndikakudzai zvakaitika 2 months ago. From there hatitaure tese. Kuti wakascreama chete. Hatitaure tese mba hamuna mamukasei hamuna chichichi. So recently manje musikana uyo kuba mari musi Sunday anga nebirthday. She turned 16. Vatochikumbira kuti ndinoda kuti shamwari dzangu dziuye for a weekend. Katoti vauya vasikana 2 for weekend. Vakauya Friday mafriends emwana. Mukomana mudiki manje. Ndikutenge ndikutodzamba kuti nyaya. Before that SIS MELLY last pakaitika incident yekutuka yekuba mari. Vana vese vakabva tati ngava kungodita attitude havachataura neni. So last month ndoshandisa passport yangu ndichitumira vanhu maparcels and all that. So ndakatarisa passport ndobva ndaishaya. Vanangoti maybe ndaimisplace. Then 2 weeks back ndakakumbira mwana watinogara naye kuti andigezere mota. Asiri mwana wemurume muzukuru watinogara naye mwana watete. Andigezera mota. So ndichori mumba ndakatarisa vaigeza mota vandaona stepson yangu ari mumota mangu asingatauri neni yeni. The following day ndokutodriva ndikuenda kubasa vandamiswa nemetro vachida license. Ndichivapa license kudaro. Ndichidotasa license ndikuona mota musisina license. License ya 12. Ndopandafondera baba wachona ndikati mwana wako kupinda kwakaita mota nezuro mota yangu ichigezwa ndichaona license yangu. Zvikanzi ndomubvunza. Paanomubvunza mwana vati license handakutora. Ndopandakabva kuzvibatanidza kuti first inge iri passport yakatobiwa. Hauna so? Passport yakatobiwa. Then next year license. Ndakabvungunyura imba yese SIS MELLY kutsvaga passport muoven nemupoto. Mazvisingakwanise kana kumbosvika. Pandamunokera ndikamuti mukomana inge iri flight. Ndikati by Monday ukasa passport yangu nelicense zvikasaya panapa dakukuendera kuZimbabwe. Unotofuma wakafa chete. Like I was threatening him because mwana I thought maybe ndikamuchikidzira passport neuyu inobuda. Asina kubuda. Mangwana kuseni ndosvika kuma5 vabuda vaenda kumapurisa. Vanoripota zvikanzi tiri kuabhuswa, tinorohwa nababa vedu. Stepmother wangu anotinima like chikafu, ill treatment, tinoshandiswa and all that. Mapurisa vauya.
ndibva ndavaudza my side of the story zvikanzi it's fine sister handichi station tese. So I had to take my stepdaughter wachona taenda tese kumapurisa apa ndanoudzwa neyachonaka ndikati handikwanisi kupindura ikozi ndikapindura definitely ndichangoti ndichataura zvekuti ndikabve side rangu. I think musikana uyu mubvunzei kuti anogara sei. Musikana uyu abva abvunzwa zvikanzi hatina problem namainini vangu. Yes, we do fight like normal families, but at the end of the day we are okay. Even I'm okay with them. Zvikanzi kushanda munoita sei zvikanzi ini ndinotsvaira and ndikabva ndamubvunza ndikati iwo paunotsvaira nepandotsvaira do you see the difference zvikanzi ndikati what's the difference zvikanzi mimi mune makachena zvikanzi nemusocial worker why uchita kuti atsvaire nekubika ndikati mwana wepaakauya mama vake chaichena ndine musikana webasa vakanditi faya musikana webasa she must learn aisingagone kana kusvika cup zvikanzi mudzidzise. So I'll make it a point yekuti nyange akatsvaira weekend or a day randinge ndiri free ndisinaenda kubasa tinoita spring cleaning. Mapurisa akatoti iwewe ukushandiswa namai nababa vevana ndo vari kutovhurira kesi yenegligence ndo vari kuregerera kutora mwana wavo. Vakanditi sei amai vana havasi kugara namai vavo ndikati amai vavo vakangotiwo vana vauye kuno official the father ndomunzwisisawo kuti arambewo vana vake azviite. So mari mwezuro mari mwezi 3 days from now murume wangu akafonerwa ari kubasa zvikanzi uya kuchikoro kwemwana last born we12 years mukomana zvikanzi uya kuchikoro kwemwana kwaita problem. Handiwo 12 years ndiyo kuba license ndiye futi wekuba license vaenda kuchikoro kuya ari kusvika zvikanzi mwana wenyu anga achida kustepa vamwe vana auya nebanga kuchikoro. Akubvunzwa kuti chii chiri kuitika zvikanzi I'm having problems at home. I'm not coping nedivorce yemaparents angu of which mind you SIS MELLY these people have been divorced for 6 years. Zvikanzi nematicha achona divorce yes zvinogona iri problem yekumba kwavo but mwana uyu is like is disturbed zvekuti teacher akau he comments teacher kana akapfeka skate andozvikudongerera teacher muskate zvezvo. So the father pavakanzwa izvozvo pane sometime beki pandakamuudza kuti like ndaitsvairawo mba pandaona ndaida kuridza music painternet patv pandakanopresa internet SIS MELLY mwana aiona pono ende pono yake yanga isingori just normal pono ngairi kunzi step mother fucking step son fucking step mother zvingone content yekuti like mwana anenge aitokonyora neni here zvikanzi so baba vachina pandakavaudza nandadhilita zvinhu cause ini have an 8-year-old son. So ndandatsama kuti ndikazvisiya ndinoda kuti baba vake vazoya vaone after work mwana wangu anenge achiona zvinhu zvakadai. 8 years ani ndeyako nemurume uyu ndewangu yes nemurume nababa wavo. So ndakadhilita zvinhu but bva ndamuudza baba vachona akango I don't believe, but he just didn't tell me kuti handisi kukubelieve. Zvikanzi we have to investigate totaura naye zvakanaka and all that ndikati bo. Saka paakanzwa nyaya yekuti mwana wake ari kudongorera ndopakabva paringa nyaya yepone patv paipai mwana ane laptop. So from kuchikoro vasvika shoshora laptop yemwana akunotarisa kuhistory. Handi ndakudzwa kuti Sunday kwanga kune tvasikana tawanda vakauya kupati anga kufantasize manje tvasikana kuti how to have sex with your sister's best friends, fucking your sister's best friends, like zviri anga kufantasize nevasikana. That's another history. Kumwe kwachona futi ya step mother yanga iriko futi step mother fucking step son. Then
recently yachona ngaikanza 12 kuti years. kill your mother, your stepmother. Still 12 Yes. years. Yaremero. So kuti ndikutofunga sisimelika kuti banga iri rakazoonekwa kuchikoro ka ranga risiri vana vekuchikoro, ranga riri banga meant for me. Why do you say so? Paakaenda kumapurisa apa tikati kumapurisa before that. Mukamona mwana like when I look at him smelly, unoona anger imwe is like ane hatred neni yekuti he cannot even hide it. Right. So I just think kuti banga iri anenge aida kutorishandisira inini one kana kuti izvo zvindakutya anogona kundisira kana mushongo wemakoto. Right. Mningina wangu ndoda kukubatsira nditi waita zvakanaka wauya nenyaya yako hauna kuvanza. Do you want an honest opinion? Right. Tinoda kukubatsira. We are not here to judge you. We are not here to laugh at you. Yeah. We are not here to pass nasty comments. But toda kutanga kutaura nezvakanaka so that ubatsirike, because we wouldn't want a case where by tomorrow your friend will come back and say skana shomari yangu ndakana pana akafa. Anditi. Toda tidzokere kumasure. You said mwana uya ane 12 years. Right? Yeah. And then dear last born. Anditi. Yeah. Mai vacho vari kupi? Previous marriage, yeah. Mai vari kupi? Mai vachona after divorce vakaenda anogara kuLimpopo ya. Okay. Your relationship yako na mai iri sei? Relationship na mai havasimelika kuti ndinyatsopisa my hands on it ndenge ndichinyepa. Why? Amai ava before like vasati vandiona vachingozwa kuti murume wava ane girlfriend. She used to come kubasa kwangu vachi nepfuti at a point wakaya nepfuti. Okay. But Okay, let me rephrase my question. Wakadana na baba ava mai avachiripo anditi? Yes. Good. Thank you for being honest with me, Papa. Because nobody knows. Right. Baba vakata girlfriend iwe vachiripo. You see now where the resentment is. Urikuona pakatangira nyaya. Exactly, sismeli mirai munzwe. Vanhu vanoyakunzwisisa chokwadi yedivorce yavo ka. Inini, the husband and the wife. Sismeli ini ndakazongopinzwawo paequation yevanhu vanga vagara vane maproblems avo. Chekuti the wife first born yavo nototi first born yavo haisi first born yemurume wavo. Kage ka open secret kanozikanwa tiri 3. Vamwe in the family they know it, but they just waiting kuti murume achitaura, of which he knows. Asi mwana and everybody they don't know. Vanhu vaive kuti sisimeli ndikati chiko. Murume wangu kainoti kuti nda kumuchenesa. Munhu waive kuti is good, ari right. And akangoita wake munyama wekuti vatype dzevakadzi dzaanonosumudzana nadzo ndisu tiri mawani, including inini wacho unowani tisikutamutera. So pavaitirana maproblems avo, mukadzi she didn't think that the husband would walk away. She didn't. And you were there as a painkiller. Right? Whether they were having problems, whether our two they were having problems. And now at a time like this, kana mai vakudza vana andika zvaitika avaudze vana the full story. Iwewe ndiwo wakarambanisa baba namai ava. Because remember it happened kunenge kwakutonzi akauya akarorwa nababa wenyu ndiripo ndiye akada kuti ndibve because baba wenyu vanga vanyenga musikana ushu. Andikuona ndio manitori neishi papa saka vana ava vari kurwa shanje dzamai vavo. And this inonetsa you never win this. But the mom, move on. She's already have somebody else. Yes, the mother can have somebody else, but remember, vanani kwachiti mai vedu de vanga vakade vari pamwe chete tikadiki na mai vedu na baba vedu pamwe chete. Saka you might find kuti if kwakaita move on maika, vana ava resentment kumunhu akaita move on na maika havatomudi. Because vanenge vachingozviudza kuti baba vedu vachidzokera na mai vedu. And you are the stumbling block yekuti vadzokerani according to them.
Urikuona pane nyaya. Inonetsa iyi. This one is very complicated and if you are not careful unogona kuifira zvemashuwa because mwana uyu the way akutaura naye kana zvinhu zvauri kutaura zvise izvizvi achizviita atori capable even yekuti how to get away with murder anotaipa how to get away with murder akakuita zvinhu zvokuti neweka haufungiri andiona unopiwa pose nekuti haufungiri. Inini ndiri munhu wenyama muri kuonawo ka ndichazongogara ndaita inonzi chi self defense in advance. Self defense kwa 12 years ndingoita self defense erudzi. Ko ndingaite senesi simele kwa akandidonedzera mwana ne12 years ye. Munomboita physical fight yemaoko chaipo. Andisati simele. Ndikakudza ika. Wona kama une I think avatopa mwana avatombozoti avasi vana vangu. Vanotozozoti avasi vana vangu nenyaya age yangu. Aiwa vanhu vanofamba vachitozviziva because mwana uyu vanofamba he goes around telling people kuti tine problems kumba and from what you are saying he doesn't like you, they say they don't like you, saka pana pavangaudza vanhu kuti tiri right takazodai wambotaura kuti musikana pana pakati from my own side vana ndikuti from my own side like patatanga kutofona panapa kamusikana wacho nanga ari panapa then the father wacho novayozomutora anditodi vanhu macolleagues angu amwe vacho vanotonditseka kuti wakaita mwana uyu une makore mangani. I try by all means kuzamawo kuti awo zvaizvo zvakanakawo like but pane tricky because on the other hand you can't tell baba kuti vana vaga vabve pano vainde kuna mai vavo because zvakuita ngosingadi vana vemurume hazvikwanisi. ndakatoisawi yachona iyo option iyo ndakaudza baba wavo kuti nini vana vakasabva kuno panapa by next year like this year vakapedza kuchikoro vadzokere kumba kuna mai vavo ka cause azviiti manje because wakuta kuti baba zvoita kunge wakurambidza vana vagara nadhidha ndokwanda kugara kwababa wavo. Mukuona kuti zviri kuafecta tese vachona muri kuona kuti ona iyo mwana zvina zvaakuita kuchikoro nenyaya yemagara edu. Sisimele ndikakudzira kuti 3 months back I was pregnant. Yakangodonha pregnancy zvekuti even pahospital apo havana explanation kuti what happened kwandiri. Ndakabva nombo sisimele ndichibva kunonzi kucheck up. Ndichongosvika pagate ndakasvika mai vacho navachivauyisa mwana anga abva kunonzi chiholiday. Ndichingopinda mugate sisimele ndakangorwara zvisina kana explanation. This is a tricky one. Iwewe uchitarisa mukadzi ushu achiri kuda murume wake here. Be honest Kola. Iwe wakazvitarisa iwewe. What was the reason of here? What was the reason of here sending mwana kwauri? Iye achitsara ari ega. And I travel a lot. Saka ndinayo kuvasira. Anotravela where shushu? Sisimele. Achitravela kupi naye manenga. Saka in other words mira, saka in other words tikubvumirana kuti mukadzi achida murume wake. Anditi? I think so. But you know so. You don't have to think so. You know unotozviziva iwe kuti munhu uyu. Unotoona iwe semukadzi aripo unotoona kuti uyu munhu achida murume uyu. Inini ndobofunga kudaro ka but sisimele ka. Conversation ye 2 minutes nemurume wacho naka aibudi vanenge vachingoshaudhana. Side kwavo vanogona kushaudhana. Side kwavo vanogona kushaudhana 2 minutes. So remember you are in between. Saka vanotoshaudhana murume kuti aplease iwewe mukadzi asi kufara zvinenge zvichitauka. Ndandiona but iwe unenge uchitozviziva kuti uyu achiri kuda murume wake. Especially mukadzi ukushuza kuti murume achiri kuda murume wake. Andiona. Saka I think panapa my sister they handiziwo I don't know handizivi. This is a very very complicated and this ndakaona nakwanda chifa nayo. It's very complicated. It's very complicated zvekutodaro ufunge vana ava ona musikana fange ari close musikana ari fange ari tori maybe kana close kwauri handiona because unogara naye anonopa mari kuchikoro abe mari kuchikoro oti kumba ndisi kugara zvakanaka iwewewo vana ava tell us the truth unombopopotera vana ava kumba here because vana ava kazhinji kacho naka havadi kana kuti uvapopotere iwewe nokuti ukatovapopotere chiteka inotokupandukira. Ndikati chiko kwoti hanzi ngoma inozorerayo ichiti kwangu ka but kutaura chokwadi pamberi paMwari nemunhu nevanhu vanondiziva inini
stepmother vari right. Vanokuziva kakuroad uku mumba munenge mamega nevana vako. Mukona sismelika. Zvekuti izvezvi dai kukunziva. Ndine imwe foni ka ndaingokurera screenshot yechati yangu nemwana wake musikana. You think maybe kuti ari kutaura nefriend yake. But the mistake yandakangoita kungopopota aba mari chete. Saka zvinozobvepi zvokuti anozotaura kuti ndakaba because kumba kwenda tisogara zvakanaka. Exactly. Mind you, Sismeli mwana wangu ndikutaura naye mbo ndikutaura nezvake musikana akatombogara na twin ya mother ya mama wake, biological mama wake. Akanovasungisa kuti vari kundi abuse. So kuti izvezvi mai ava nyange vakati vanotabhela iloti vakada kuti vape vanhu vavo hama dzavo chaivo havadi. Asi kwauri vakatrasta kuti ugare nevana ava. Even though unofunga kuti nyaya dziri kuitika idzi don't you iwewe pachako nyaya dziri kuitika dzekuisa namapurisa muchidi unofunga kuti mai vacho vadzizivi. Vanodziziva kuti dzinokwata mapurisa kwachina vanofonerwa. Saka mai vaziva kudai after vafonerwa mai vaziva nyaya dziseidzi vanodii? Hapana, vanongokudza kuti I'm far. I will take my children or I will kill them so that mufare. Saka anti wazviona saka zviona kuti vana vakawiswa for a reason kolaka. Vana vakawiswa for a reason yavo ndiyo iri kutoitika iyoyo. Zviri kutoitika izvi ndo reason yakayo kuti iwe ubve mai avadzoki. Ndodini. Aiwa walk away. Walk away. Ndisiyana naye. Walk away. Vana vakatodzoka game rese iriri mai vatori involved. Hakuna mai mwana anozombotora step mother dakana mai vake. Game rakatorongwa iri. Ndisaka vachitikwa ndichaende vauraya vana chona kuti mufare. Handiona. Iwe ukabva mai avanoswera dzikomba kwako. Okay, baba wacho navanotopedza kuti mai munyika mekadzi masara mukadzi wani. Amai venyu vava. Ona varume can surprise you, my dear. Never say never. Never say never. Varume can surprise you. Can say up to kudza kuti aiwa ndatokuona kuti zvinani vana vava kuti vatodzikama vana vangu totonga watongoti ngava vachitongodzoka vachengete vana because zviri kunetsa. Varume can surprise you. Ndikutokutaurira. Sismele ndodzoka next week ine reply. Woda kudii? Aiwa iyo yekutoti ndakabuda iyo because like even my family ndakavaudza kuti ndozviri kuitika vakanziti we can tell you kuti umboshinkirira pane dzimwe nyaya but because iwewe wakaita une mwana wako ane 8 years une mwana wakaita mwana mai avachiripo. Wakaita mwana ndo factor hombe unoona kuti dai panga pakatouya umwe munhu ka asiri iwewe ka pamwe mai ava pamwe dai vasingatonetsi. Wakaita mwana iyo nhumbu mai avachiripo ende ukada kudza chokwadi madays avakaziva kuti uripo kuvinga nepfuta pangone nhumbu ari kumba kwavo handiona kumba kwako kusina rugare nekuda kwenyaya yako iwe. Rugare sisimbelere vanhu vakagara vasina rugare vanhu vanovaziva vese dzokutoti murume wachonaka ndidhokta handiti Sisimbele aishanda usiku chete for years vachiavoidana vaingosheya imba zvaizvokuti uya tisvikawo kumakuseni uya achienda kubasa yadzoka mavusiku. Wakadzwa nani izvozvo? So it's an open secret inotozikanwa nemunhu wese even family yake mukadzi family yemurume everybody knows it. Ndozvanga zviripo. Indakadanana naye mayears I think about 4 years ka tisati taita mwana. That was his life. Zvekuti aitosvika pakutonotsvaga overtime not kuti ari kuda mari no just kuti aganga asipo pamba. That's how bad it was. Rebecca Shumba uri kudaro because achiri mupenyu. We are trying to protect her. Uyu ndiye munhu wedu, ndiye mumwe wedu. We are trying to protect her. Yes, we are trying to protect her because mangwana kauraya uri kuona zviri kuenda akabiri akatorwa passport ikaraswa license yaraswa iko zvino ari kuona zvinhu zvokuti banga anourayiwa ushu iwe mangwana you won't be there to say this. Dei kuti ndakaroorwa zvake nemurume ane mukadzi pasina kushungurudzika kwese uku dei asina kuuya pano. Problem yairisetete auye pano ari kushungurudzwa nevana ofucha kutofunga kuti anogona kundiuraya ndorisetete auye pano isati tina kuti ngarambire murume wake zvimwe zvinhu tikurambira kuti panyaya yemwana pakaitwa sei. Koni inini zvandikutofungaka marriage yangu handisi kusiyana but I'm moving out of the house. Murume anenge achiuya achindiona mba kwangu ndakutongoita ngesmall house yake achigara ake nevana vake. It's better that way. Kwazi kuti ndisiye murume
good. Murume. Anogara nevana vakashanya hake. Kana vazongo kana mai guru vakadzoka munongoitawo mai guru namai hapana chakaipa. Mai guru vakadzoka iwe unozati wakada namai guru varipo wotongozvigamuchira kuti mai guru vadzoka mogara henyu iwe uri kwako yari kwako murume achiti akauya kwamai guru kwamai barika ririko. Andichada kugurirana ini SIS MELLY. Aiwa, you cannot be selfish. You wakabvuma kugurigwa wani, wakabvuma kugurirana wani mai guru varipo. Aiwa, ndinoguririrwa kwete kugura. Aiwa, kaona ka aiwa. Akatizama kubatsira in case zvinogona kuitika ukazodzoka uchitaura zvakaitika izvozvi. Ndozama kubatsira baditi. Dei kwakauya mumwe muna siri mai guru ndopa waigumbuka nakuramba. But mai guru shamwari rikavatodzoka zvavo because kuti vaendewo ndiwewo. Saka rikavadzoke. Kana SIS MELLY ndikatoti atotsvaga mumwe munhu zvake kwete mai vaive hamusi kuvaziya kanini. But ndiwe wakapinda mupicture kaiwe pamai apa namai apa. Aiwa, murume wako ndiye akandipinza mupicture. SIS MELLY handazvipinza ndega kanyi. Newewo murume wako hapo kuti timuudze katikudza iwe newewo ukabvuma ka. Correct. Iwewo muri two makambotaurana pachikadzi here mumatuma namai guru vako. SIS MELLY mukomati imimi neni tikutaura soka nekuti mimi munekawo civilization kamuinapo. Muna ndikutaura nezvake SIS MELLY I will hold any conversation naye. Imagine izvozvi neseriousness yekuti mwana wake ari kustepa mwana kuchikoro. Alright, yanini handabasa zvekuchikoro chaizvo chaizvo akatongotanga kushauta akashauta naprincipal wachona wekuchikoro. Saka munhu wachona haisi type yekuti tinogara pasi tichionesana. Because murume uyu munhu ari level headed sadoctor handichika akazvara vana 3 nemukadzi uyu how? Aiwa taura we're trying to figure out kuda kunzwisisa munhu ane vana 3 nebenziri. Alright, according kune vanhu ava vese like ndakanzwa nefamily yekumurume. Naiye murume wachona anoti vakarorana nene yekuti vangwaro nekumaraini vaita nhumbu iyo yekunzi mwana wachona hasi yake murume aitofunga kuti mwana ndewake before vamhanya kuti achimuchato and all that. Ndokurorana kwavakaita but kubva ipapo angangoti problems after maproblems zvekutoti at a point kana pana amweni akatoenda kanovashauta amweni naatezvara wavo zvekutopindana navo personary. So yanga iri yamarriage yekuti vaingosesekedzana neyekuda kuti relationship womaraini uya. But if you value your life and if you want your peace of mind mningina wandifunga option kwayo nayo find a house, talk to your husband, sit down with your husband, talk to him, tsvagirwa inda pako, tsvaga imba yako wega, hamene expense yemurume because ndiye akazvida ishi expense yemurume andika wonogara ipapo kwako wega, murume usiya murume uine vana vake andika and then murume ukachida achapota chidiwo achiya kuzokuonawo andika ndokutoti relationship yenyu ite work out. Otherwise mumba 1 nevana vamai ava hazviiti kona hazviti. Asi kana uri free wanga uchida wangotipa namba dzamai ava timbotaurawo navo tivabvunze tikuone mhaka yei. Tivahoko tine mhaka yei vana vari kuita zvikuda vado vari kushungurudza iwewe kuti vari kushungurudza dzakaiwe vari kushungurudza kuti vari kushungurudza kaiwewe kuti nai mai guru vana vamavana muri kuzere zvikuitika kuvana uku. Aiwa asi tikatokusei kuseri kozi ikaite show of the year tikavaisa pano azvikuti show of the year vani dotcom vanifaira SIS MELLY munoudzwa masefa yese mukaudzwa matumbu yenyu yese ano munomaudzwa maipopota aiwa zvandikatoitaka ndikatozoya kuseri nenhamba dzamaya koza aibudi vane vakavharisa show vane vakavharisa show SIS MELLY new year tinoitamba nhasi tikavaisa tichiuzirigo tovaisa kuseri
Right. Yeah, but I think solution ndiyo right. Rega ndimbokuvhurira malines kune vamwe vakoti mbonzwa kuti vamataisa ndikudi right. Ndapota ndavasanditukoka mana ndipa munhu ari pa. Right guys, don't musamutuke, don't bash her please. And don't judge her harshly. Just tell her the facts, tell her my facts and tell her the truth. But do not bash her. Oh, uri joke, we don't want those kind of names here. And atidaro and kana mchida kumutuka munogona kuti uri ashao, musazoti uri hure. And musamuudza kuti uri atidi zvokuti hure, wedde kuti hurero. Zvina nenyu muti ashao. Naika musatana kuti hure. Asi munhu anenge pachipari hurere naSIS MELLY. Aiwa usi hure nokuri ashao zvako hurere kuita sei. Hello caller. Hello, SIS MELLY. Uri sei kona? Ininde right. Ndoda kubetsero amai ava wataura nyaya yavo. Caller, you need to move away. And somewhere else undotanga life yako. Usvitira zvinhu zvako. Apo uchafira yekuda kunzi Mrs. Already vana varadza kuti havakude. And some of their actions anogona ngari kutobvawo kuna amai vavo because iwewe wakapinda mulife mevana avo vachiri kugara naamai vavo. So to these kids, you are the reason why their parents divorced. Iwewe Caller, ibvapo iwe nemwana wako undozvitangira kumwe. Kana uchizotsvara namumwe murume zvotangira ipapo, kana kungogara ungori single, it's still okay. Usafire yekuda kunzi Mrs. uchigara nevana ava. That's my contribution. Wow. Thank you very much, Caller. Thank you, because it's a tricky situation. Thank you, the guidance girl. Right. For 19 number makos now for 19 apparent tricky guys. Nyake itori tricky. It tricky. I shall already do the diary, is it? Hello, Caller. Hello. Yes, Caller. Yes, Muri. Oh, hold on. Mushe kanjani? Ipa kompu muono wako. Hello, taura hapo. Okay. SIS MELLY nyaya is very sensitive. Inoda kuti amaya vashandise brain. Ini nangu andikwanise kuvatuka because atisi kunyatsoziva kuti mai ava handazopinda yapakati kuti vakadanana vachitoziva kuti mukadzi une murume vari vesere because varume vakangwara. Kana vachikunyenga ari murume wemunhu anokudza kuti edha mukadzi akafa kana kuti mukadzi ane problem and all that kana kuti akarwa nehama dzangu. Saka mai ava kudifenda kwavari kuita murume uyuka vakaita zvekutamba vanoenda 6 feet under. Murume uyu vakunyanya kusapota too much and varume vanonyepa kuti vanyenge rinonyeka rinohwarara rinozosumudza musoro rawana. Saka inini maadvice is eva ngomuvha zvavo. Aiwa ngavamuvhe ngaamuvhe kana ari kuda kuchengeta mwana wake aone mwana wake wakaita nababa aenda kuyunivhesiti whether aroora kana kuti aroorwa ndisi kuziva kuti mukomana here watisikana she has to move out of that house because ndingochero ndirini ne40 something years dzandinadzo vabereki vangu vari vapenyu kudai pakangouya umwe mukadzi chete achibvisa mai vangu tinosvitsana kumapena. Nditorowo munhu atorino vana vakuma 20 something but ndikaona mai vangu vachibviswa vaine 60 something years tinotomisidzana nemukadzi hatidi kunyeperana. Ndo contribution yangu SIS MELLY. Right. Thank you very much. And the other thing is nyaya iripo imwe ndeyekudai so atisi kuti Caller ngasiyana nemurume wake. Imi mungada kusiya doctor imi. Aiwa guys, ngatori chokwadi. Ngatizane chokwadi kuti zvekumwele guys. Mungada kusiya doctor imi. Muda kusiya doctor imi mushuga. Hello Caller. Yes, SIS MELLY. Muri sei Caller? Mushe muri raitele. Mushe. Ndinongo protest yangu. Muningina wedu zvakumbatsira nenhau yekudai. Muningina akatodanana nabamweni vedu maiguru varipo. Mwana uyu anotoshanda namai vake. Waindiri kudaro nto ndakawitnesa a same situation. Of course. Yes, mwana uyu anoshanda namai vake. Mai ava zvavarikora kuti baba ava ndinotovada is a good man. Achazoita good vari pasi tamucherera taakuzoitaura futi taakuidiscasa nyaya iyoyi pano paplatform penyu SIS MELLY. Mwana uyu zvaari kushanda namai vanenge vachitokomunicata nemwanakomana wavo even though is young but ane enga yekurwadza
ndakazowa kuti mai vake vakatorerwa murume anenge uya atori nemwoyo wechikadzi mwana uyu kupfuura mwanasikana wanotaura kuti ari good haasi good. She's not even happy mwana iyeye, but the fact yekuti munhu ari kugara nababa wake nemukadzi wababa haana zvaanokwanisa kuita. Let it be like 21 years ndopa vachaona matrue colors evanhu ava. Mainini kana vachida ngavaite move out, baba vogara nevana vavo, baba vachienda uko iye otora vana vake, baba vogara nevana, because mwana uyu muri kutoona kuti masymptoms ake ndeekuda kuuraya. Kana ndadzwa zvakanaka, kana ndadzwa zvangu zvakanaka, ndabva zvekuti anogugula in everything. Yes. Saka he is trying by all means kurwashangidza mai vake. It's not kuti mwana uyu ari ega, ana mai vake. Mai vake vatori involved. Guys, hold on. Admin mamodzatas, please vari kunyora kuti joki chibvisai makomenzi iwayo. Tati panapa pana joki, pana uri, pane ashao. Antika. Pane ashao, hapana joki. Bvisai makomenzi kuti joki ure. Nyorai kuti ashao, kwete kuti joki. I think mkaona munhu akuya kwamuri SIS MELLY aisinyore munhu ane yake anenge achiuya kuti itwe open pachikirire. Saka atori confused into the situation yekuti ari kutoda help from you. Saka inini as a calling yenyu yamunayo mukati meupenyu yekurarama muri kutofanira kumubatsira mwana uyu SIS MELLY, because situation yaari chaiyo it's not situation yaari kukuudza izvozvo. Akaenda nemi kuseri uko she's not happy. She's not. Saka imimi necalling yamakapiwa naMwari kubatsira vanhu aunzwa kwamuri. Saka imimi maakutokumbira wisdom kuna Mwari kuti Mwari zvamunondipa zvinhu zvakadai mundoda kuti ndibatsire sei. Saka inini mafungiro andandichita sindari kutaura kuti hadi kuramba baba anovada. Ane mwana naye ane 9 years. Asina kuvaramba. Vana vanosara nani to avoid kuti aonane nevana. Exactly. Baba ndovo chivhizita kwaari. Yes. Iye ogara nemwana wake. Ava vana vababa vakura kana vachitsvagirwa maid ogara namaid. Ndizvozvo. Ndizvo chaizvo. Ndo chaiko iwayo. Ndo chaizvo. Thank you very much Koni. Mataura pachikuru. Hatisi kutaura kuti varambane because this platform is aiwa kuti hatirambanisi vanhu plus tingarambanisa vanhu tingazvigona. These are matters of the heart. Ndekugadzirisa kuti solution poitwa sei, what is the solution to the story yaunzwa. Yes. Imini zvakuda kuti Mwari vakupei wisdom. Pasina wisdom. Thank you so much. Amen. Thank you my sister. Thank you very much. Hey, ine vanhu vakuru vanouya vachira zvinhu zvine sense chechokwadi. Mukadzi uyu needs to have your own place kuti aavoidana nevana ava at all cost. Murume ouya achiona mwana wake nemukadzi wake uku, vana ava vana maid vari kumba. That way it can work. Vachiti vese vanenge vachitokura zvichitoenda, because under one roof guys tatinonyepana hazvibude. Hello SIS MELLY. Yes, kuri sei. Nga zvakaoma. Ndiri right. Ndinoda kuti gaga ndiri mabasa. Ndachida kuti zvoni munoziva kuti zvinoitika. Situation yamai yakaoma. Indakapfuura nepo. Nda kuti mai vangodzwa a little bit of what I went through. Munoziva kuti inini vabereki vangu vakasiyana, and then my mom got remarried. Baba ndakavavenga ndiri kumunyeperai. I used to hate him with every fiber in me. And it zvekuti baba chakazita kuti ndizo move on from that is kuti baba wakatonditora vakaenda neni samwe tiri tu chete vakatondiudza kuti mwanangu tinoziva kuti wakandivenga, asi ndida kukudza kuti itini I'm not the reason why vabereki vako vakasiyana ndanga ndisipo in stuff. Vakandiudza vakati ine ndakasangana namai vako vakandiudza kuti vane vana vavo 2 and I vowed myself kuti ndichakudai ndichada mai venyu nemi muri 2 nemunina wako. Saka I want to promise you kuti for as long as I live I'll be there for you and I'll love you as my own. I just need you to trust me. And ndokuzovaregera kwandakaita. Chandakadzidza ipapo ndechekudai SIS MELLY. Tine problem kuculture yedu yekuti tine problem kuculture yedu yekuti iwo ana baba kana iwo ana mai nini vanosvika ipapo vachanyatsodza kuti vana vanoziva kuna mai vavo. Handiti vosvika voda kuda kutanga kunzi
mandidedze. Problem inototangira pakuti muri kuti vana vadedze kuti mama iwo achiziva kuti vana mai vavo. And then isusu sevakadzi hatizive zvinenge zvakataurwa namai vevana. Did she ever for a second humble herself kuti ambotaura nevana, because matauriro anoita nevana aka anogona kukuita kuti vana vakupe respect kana kuti vasakupi. Ukada kuita zvezvo kuda kutaura uchishamisira uchida kutoratidza kuti inini ndinonzi Mrs. pano, unochiona ende chiuko 6 feet under sekutamba sekuseka. Saka iyo inotori another thing. Kana akomana kana kunzoko wasvipira kuti nhingi warohwa nemunhu ane vana vake, panotoda wisdom. Panotoda wisdom chai. Ende futi vanhu vari kuti hanzi munhu kuvana vake ndokunge baba wachona vachida, guys. Because vanhu vanongojambira kuti munhu kuvana vake, munhu nemunhu kuvana vake, akomana hamuziye zvinoitika kunzoko. Not every woman is living out here asina vana vake nekuda. Ndibudzei. Masituations akasiyana. Thank you very much. Ndo contribution yangu. Wow. Thank you, Kola. Thank you very much. Kola, thank you. Yeah, kwa maiguru amupo here apa mungofona. Maiguru avasikuwa here mubve mangofona mutiudze kuti zvakafamba sei maiguru nokuti nyaya iri kutotemesa musoro pano. Asi tiri kuda kutongo protecta umwe wedu uyu. Maiguru amumo mu comment section. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Hello. Sisime kuni mainino vakava. Pfungwa yangu iri kuti vari kunyanya kuda kuteerera nyaya dzavanotaurirwa nedzamaiguru kuti vane uipi hwakazodai nehwakazodai, pane kuti wakoncentrate nezveupenyu hwavo wakufunga kuti maiguru vanonzi vanoshaudha vakazoipisana zvakadai zvakadai. Ava vanovaudza vari kunyengerera kuchengetwa, kana paine zvavanovapa ndozvavari kunyengerera chete. Saka imi muri kuti solution point wasei panyaya iyi toda solution ndoitwa wasei? Solution ndeyekuti maini ngavaende vandogare kwavo vega, kana vachionana nemurume wavo vaita imba yavo vosiyana neimba kune vana ava, nekuti vana ava vari kutorwawo shanji dzamai vavo. Kana nesori kana sana hapana anonyatsozvifarira. Ndizvo. Nekuti apa handiti mwana atozvinzwa zvichitaurwa zvichitaurwa, hapana anoda kutaurwa pamusoro pezvamai vake achinzwa. Alright, Kola, thank you very much. Inzwai munzwe guys, nyaya inenge both stories mungadzida, asi ndogova wanepi maiguru plus ndingati respect maini mataura kuti maiguru avatina namba dzamaiguru, handingakupi namba dzamaiguru kuti waipa show. Mungataura navo kuseri, we respect that. Isa hatina namba dzani munhu anoda anofona fonai namba itaidze kufona admin isai namba vanofona. Hello Kola. Hello, makadini. Chipo makadini. Tiripo, ndangachida kuisa my contribution. I've been trying for a while, so I don't know if maybe chandula kutaura zvinogona ngezvatauro. Kola, chandachida kumuudza ndechekuti ikondi kuti ndapindira pakati ndangozopindira panga achitaura kuti mwana ari kuteba munhu kutoro like mwana is being violent kuchikoro, mai vakatodaidzwa vakapopota and stuff. Yet mai may not be in a position to understand fully what is going on nemwana. Kupopota kwachona kuri kuita mai. Kola may not really understand kuti kuri kubva kopi handisi kuziva hangu kuti zvakaitika riini time frame ndapindira pakati, but the whole family need a counseling. The whole family need a counseling. Mai vari kurwadziwa, hapana munhu anoda kusiya marriage yake. Even vana asingadana nemurume wavo, that's not your place, Kola. Kuti zvazvizikanwa in the community kuti vava vasingadana neitwa chinhu chiri well known. Iwewe kupinda kwako chinzi wakapinda uchiti wakatoona kuti apa pane problem ndova wati regedza ndinde kundiwe. You took advantage yekuti ungotidza ndezviripo nekudawo mari nekuti ndidoctor ndatozwa kuti uchitaura ndidoctor, saka kwatona kuti paita nyaya yemari ndati ndinotogara zvakanaka ndobva wazviplesa kasecurity mazana yakakosha kavakoma security
yakosha security ngatidzidzei kuzviitira zvinhu zvedu nemaoko edu tichizvishandira kwete kubhesa your life nesomebody else's pocket. Security ndeyako nepocket yako. That's what we need to teach our children and us as women. Zvokuti unoswera uchizviplesa in somebody else's pocket uchiti insecurity, that's bullshit. Mwana ari kutumwa ari kumhingirikira uyu ari kuseva vamwe kuchikoro ari kunida help nyangwe achinge paine ruvende nyangwe kari paine chi ari kunida help either inogona kunge iri situation what am I trying to say? Because I didn't pronounce the word CSI. Anyway. What is it? That condition could be schizophrenic. Schizophrenia. You know when na Lucinda. It's all right. Schizophrenia. Schizophrenia. It could be that. It could be schizophrenia. It could be that. Kana kushita kutega. Ndikunzwa ndi mwana mdiki ari like below 10. Arichiri mwana mdiki. Inogona ngeri stress ya inashuka kusvikira yashuka ikoko. Mwana needs help. I'm surprised that the doctor is being stupid not to even realize that those requests are from Manawi. I'm not need help in serious. You don't know tell when my neurologist and everything. Murkona. Saka apa mayala. Avapo in the picture manarku ita. Here on this kid. Ngati mubisana isu. Mwana uyu even enda chayo. The enda is real. It is real. You tell me the yangu ya paradia. Where am I going? I need to move on to let him know. I don't think I'm direction. But I have to cry after help. And the only help, I don't need the attention. The only way I could, because I made it, that's when I will get attention. And this is. I'm going to my sitting picture about they have to come together whether they like it or not. In where my name is visa. So the city man and this because Mukara gets a it's gonna change from everything on mama to what. And they were watching now, you caused it. Whether you like it or not, you caused it. And what else, what more, then we go over there, very more in the picture. What is that? What say? What are you right here? Their relationship in Vana, it can be actually. It was because of your mom. I didn't know what I can't yes, you can look at money, but if money doesn't happen on the FNS, it's unfortunate. I think I'll call them. Do this, do that. Can I marry your drive? Like a right to make out a idea, you must be right. Well, depends. I'm not video. 2 minutes. Depends. I want to tell you. Okay. What I would say to Nimka do you. It was not in your place. It wasn't your place. But they like it or not. But whatever is gonna come to you, bye-bye. Bye-bye. Thank you very much for the mention. Right. The guy gets the phone and 1 minute, and because nyai zvakaoma machinja nyaya yemafoni pano mehewe nyaya yaenda kumapoise kuvana vanetsa chete ichopiki yevana situ halo kola
ndinoda kutaura kunefoni nekugadzirisa ndateerera pama mukona wedu ataura kuti ane dambudziko ari kutya nekuti akaona mwana palaptop kuti ada kumuraya iguvhati akaenda nebanga kuchikoro achida kuuraiti mumwe mwana saka it was adding up setmen saka munhu anoda kubatsirwa ngaakajekese I don't know maybe ndakudzosa kumashure kuna kola but ndanzwa sezvanzi kola ada kubatsirwa nekuti aona mwana wake asina kumuraya through laptop. ngatingochitira inyaya dzezvataurwa panapa kuti toita sei zvakangoda chirwezodzoke kwatinenge kuda kupereketa tinoita basa right anzipochaita maramba aiwa ngaabude ndopanototi akaramba aripo mariro anoitika ngaabude akaramba aripo mariro anotoitika ngaabude pambapa alokola kola yelo muri sei sizimela basa sila kujaja kana mutasheva ngaareke kujaja kuti azodanana nemurume womunhu akatora murume womunhu hazina basa vanhu ngavabatsire nyaya sezvairi apa tichatamboda tadangoti kona ave sesi ngaabve unogara kwake then osiya vana nemurume wachona zvekuti vakazodii vakapidza tovahistory hapana ndo zviri kungoita vanhu munyika iko zvino saka people mustn't judge kola ngaasingova safe church imi muri sevheri kola vanhu vakakuta munyika imi mutori pari sevheri izvozvo inini ndakatorerwawo murume saka haangofanana because nyange uri mukadzi unenge uri zvaunotoitawo zviri wrong hatizvizivi akukona azi haiti pane zvakaitira kuti maiguru aina pamupani zvavakaitira murume wavo zvakusingazivi saka izvozvazvineineso ndizvozvo munhu ngangove sefu amen ndizvozvo right hanzi kola ngangobuda dai so ndozvanzi ndozviringoitika munyika umu saka vanhu vari kuita zvinhu izvi munyika umu chingofonai mutaure handimona fonai mutaure zviri kungoitika munyika umu ndochokwadi handiti kutoita kunge zvatanga kuita kunge zvatanga nhasi nakola imo munyika umu zviri kungoitika naini kuda kuroverera pamuchinjikwa kola kunge ipapa ngatadati yaimunyatsobudisa vamutaura rudhende izvozvo mukungu ndo gemu racho irori asi toda kuroverera kola uyai mutiudza kuti imi kwenyu makazvita sei kwenyu makaita sei makadii makabuda here mukanogara pamwe makasiya makadii mugere navo vana vakati makanodoja kwenyu mabano yako makazvionza sei kwenyu zviri kufamba sei fonai tinzwe alokola yes ndiraiti muri sei ndambofona sismeli pane nyaya iri sirias yandakakanganwa kutaura yanoda kuturova yavo vane statement yavataura yekuti self defense pamwana ane 12 years kupfungwa ikako akataurwa nemunhu ari musituation yavari ngavakabvise because tinezoti self defense yamuri kutaura ndeyei pane mwana ane 12 years saka yokwanisi kuti at the end of the day vanogona vari right havo varivo maiguru vanenge vari wrong whatever it might be but iye akabata mwana iyeye nyange isusu nhasi tiri kumuudza kuti so tinenge tatomupandukira because pamwana hatitore saidi tinotora saidi remwana hatitore saidi remurume hatitore saidi remukadzi tinenge tiri kusapota mwana saka kapfungwa kaika vambotaura kuti ndiri kutofunga self defense ngavapfugama vambotina mate kamwe kakukakude kuti sokutendera vari kutaura ndeyei pamwana that's all I wanted to say. Right. Thank you very much Kola, thank you very much right hanzi ngavambosiya kafungwa dzere dzekuti self defense kumwana 12 years asiyai fungwa idzodzo nyaya yanetsa manje ndekuti tine one sided story pano hatina saidi revana ava hatina saidi ramai ava hapana saidi radokta saka panonetsa handimaona panonetsa dokta dei vanga varipo kana kuti mai dei vanga varipo kana kuti mwana mwe dei akazvitaurira handimaona for now ingori shoko ramai ratingofamba naro kuti vari kuti vashungurudzwa nevana ava handimaona saka hapana kutomira zvakanaka right hello musheka njani tiri kunzwa maswera sei
Just when SIS MELLY, the best thing chavanoita kutoti vabude mumba imomo. Because Vana, they are angry, they are not happy. Vari kutoona mukadzi vari kutoona enemy yavo yekutanga nekupedzisira. And it's not going to get better, it's actually going to get worse. To the point yekuti vakatadza kumuataka mukadzi uyu, they are going to go for the child. Ndakuti vachiti hanzi dzine mwana we8 or 9 years. Vakatadza kuataka maini vava vachaenda kune mwana vachanatsoenda panorwadza chaipo chaipo. And I don't think Kola is ready for that. Saka ngaamove out anotange life yake because those kids are angry. And not kuti tiri kuvakurudzira SIS MELLY, but they have the right to be angry according to the story yavanoziva vana. Vakaudzwa. Yeah, because obviously tiripo vana vakagara mai vavantu vaitovaudza. Mai vavaitovaudza LOC like musi vanenge vasina kana soldier kuti mwana akati chakati mama akati handina kuti handina anosati dhedhe wenyu havabvumidzwa kana kuti kupa mari nemukadzi uya uya wava naye kana kuti ndiye ari kuramba pane pachitagwa eloti chero zvemashuwa nezvimwe zvokuyeva. Saka vana vanotori nehatred nevana vaka ndezvinhu zvekuudzwa namai vavo. And fuchi mai vava there is no way yavangataura good things about mukadzi uyu. Hazviiti. Very true. Hazviiti. Hazviiti because vaiona mai vavo vachichema kunzwa kuti kune mukadzi kudzo. Vaiona mai vavo pamwe vaitorohwa pamwe vaitoabuswa. We don't know what was going on SIS MELLY. We don't know because we don't know the other side of the story. We don't know what that woman went through. We don't know kuti akabuda sei mukati memba imomo. For now tine side yamainini and that's what we are tiri kushandisa parizvino. We don't know the other side. Maybe vana vakatoapaitika zvisingatomboiti to the point yekuti vakutonyatsa kumuvenga mukadzi zvekudaro. And there's nothing that she's going to do about it. Secondly, amenshona zveself-defense. Hakuna self-defense yemwana ne12 years man. Hakuna self-defense. Unozvidefenda sei kune mwana ne12 years? What are you going to do to the child? What are the plans? Vakazvimisira kuita imainina. She needs to move out mumba imomo. Yes. If the guy is a doctor, he can afford to rent the wife somewhere else. Ogara in peace. Voregedza kuda kuti self-defense whatever kune vana. Vana have got every right. Nyangwe dai ndakandiri SIS MELLY ndiri mwana mudiki ndonzwa kunzi mai vangu vakaburiswa because of mumwe mukadzi. I would hate that woman. There's no way I would love her. Handimbomufarira, ndaimbofanira kumufarira. Because aburitsa mai vangu. Ari kuchemedza mai vangu, ari kuchambudza mai vangu. So there's no way anyone can love munhu akadaro. You understand? Kana uri mwana. But on the other hand, I still feel kuti ivo mai ava mai vevana cheche vanotora nezviviri chaizvo zvakasimba. Vari kuziva zviri kuitika zvakaitika pakati pavo nemukadzi uyu. Voendesa futi vana vavo ikoko. Vandoona kukana dei oraiti vana varevo vakafa pekutanga. Kaenda kusira message paapp neva-internet. Until the mission is accomplished. They are on a mission. And they know exactly what they're doing. Vari kudziya zvavari kuita. Mai ava paripe ndo vari kutotuma mwana wavo kuti ita izvozvo kusvikira ati eke kusvikira apabuda chete. Pavari kunzwa kuti mwana ari kuba mwana ari kuita this and this. Why is she not taking action? She's not taking action because she's part of it. She's part of it. Hapana action yavari kutora until the mission is accomplished. Kusvikira mai avabuda mumba muchaona kuti vachingobuda kudai vana vanogona kuti ogara zvakanaka baba hamuzombonzwa macomplaints ese vava. Vakabude mumba mune vana vanogara kwavo vega. Simple. Okay. Thank you, SIS MELLY. All right, thank you very much. And it's good message yako ini watoisa message kunamba dzipi because namba dzangu idzadzina message imwe yadzinadzo. Kunze kwedze vanhu vari kutoda kupostigwa nyaya dzavo. Hapana message iripo apa ndaona apa. Ndokumwa ndinoona message panyaya zvenyaya iyi. Handizivi. Ndisati ndakangamwa zvakare guys. Kana kuine munhu ane hama yake inoita basa rekuita zvekuchera mugomba kuJoburg, kuchera makomba egold uyu. Asi murume wako here uyu? Asi murume wako here uyu? Ndisati ndakangamwa kana kune munhu ari kuJoburg uko murume akaenda kumakomba kubasa ata zvekuchera makomba haasi murume wako here uyu? Haasi murume wako here uyu? Kune murume adhirizigwa nemugodhi asi mupenyu munhu uyu. Mupenyu achiri mupenyu asi kuti vanhu vemuno vari kuramba kubvisa matombo aya. Antiwana achiri mupenyu saka vanhu vari kuramba kubvisa matombo vanhu vemuno. Kana mune murume akaenda kuchikorokoza kumainuko, please chekai nevarume venyu. Achiri mupenyu asati afa akatsikirikwa izvozvo achiri kufema asi kuti rescue team kuti vamubatsire ndo vanhu vemuno vari kuti ngasvigara ipapo.
Animaona. Sana kuti nsandara nditoka ngamwa. Ndosanga nayo chisikuru lapa. Right. Saka ngaitinzwe vana maigura. And the other thing that guys, pane mumwe tine umwe wedu andika anonzi Fungai ari kuHelen Joseph Hospital akaadmitwa akaita the picture is necessary to me Petronella, it is necessary to me, it's not clear but it's necessary to me. Muna ndatotaura message yasvika so tine umwe anonzi Fungai Njolomonde ari kuHelen Joseph Hospital akaadmitwa arikuda kuitwa operation handichika. Saka kune vari kuHelen Joseph vanokwanisa kunomuonawo, please ndibate ndipe madetails, please get hold of me. Tine umwe wedu anonzi Fungai, munokungoendawo kungonomuona chete, she doesn't need anything, just kungoenda kunomuonawo ari kuHelen Joseph akamirira kuitwa operation handichika. Vari mudhuze, please vanogona kuHelen Joseph, ndibate ndikupe number dzake muende kungonomuona handiti. Right. Hello Kola. Hello SIS MELLY Makadi. Ndipo Makadi yei. Tiripo ini ndakamirawo maiguru. Vanhu vari kungoti maiguru vakazoti maiguru vakazoti. Isusu takatodzisiwa dzimba idzi, vana mwana wangu takatongopedza gore rese ndisingatotaure naye, akazombobaya baba vake nebanga. But ndakazonzwa zvakunzi inini ndini ndakanga ndindamutuma inini kuti aite izvozvo. Saka zvinhu zvokuti maiguru vari kunzi vakati pamwe vasitombori involved, ngatikudzire nekesi iripo direct iyoyo. Imimi hamunange mamutuma here mwana, kwete kumutuma as such, but kutaura like mirai, kwete kumutuma. Katiti kutuma hakusi kutuma, chinoitika ndechekuti munenge muchitaura mabad words, muchitaura bad experience yamakati nababa, hamunawo zvakanaka zvamutaura musoro pababa kana marambana. Memuchikutaura kuti raive rombe aindirova murume yanga asingatomboiti, dairohwa kunge nyoka yapinda mumba, ende murume yazvainza chishungu zaidihurira. Handimaona pakadaro manje mwana anobva aita zeremeni, anovabaya baba vake nebaba. Maitaurawo zvakanaka zvokuti ndii pamusoro pemurume wenyu. I was not even involved. At all. Okay. Sa akavabayireiwo baba vake nebaba. Pane kakunetsana wakaitawo ikoko ina hatina kuziva kuti nyaya yei. Okay. Alright. Saka alright, taurai iti. Ndozvana tinongotaura kuti mamwe maaccusations andikangonzi maiguru akazoti maiguru akazoti vanenge vasina kana ruzivo nezvirikuitika ikoko zvachose dzimwe nguva. Like kungoti tongotadza kutasana nenyaya tichingoti maiguru akazoti maiguru vakazoti. Aiwa, apa takatawa uchidzimai vacho vakati pandichaya ndivamedza. Sorry? Apa takataura uchinzi kwai mai vacho vakati ndichaya ndivamedza. Kwai mai vacho vakati vakafonegwa nemapurisa vakati ndichaya ndivamedza kuti vari kutarisa baba vacho nemukadzi eifara saka ndichaya ndivamedza. Alright, ipapo sora ndinopanzwa. Alright, zvakanaka Kola, thank you very much. Pakaipa takaipa. But chinguripo chekuti guys, vana vaka mweya wabata vana usina kumira zvakanaka iko zvinhu ndochokwadi chinguripo. Mweya uchineta mwana unomira zvakanaka guys. Maiona imwe video yemwana ne 16 years, 16 hapo anga ari kuchikoro, anga ari kutaveni. Hamene kueti cliff koko, anga ari kutaveni achitamba kubhawa. Pambaba na mai vanga chitoti mwana akawata bedroom, so iye mwana akadzari pa window ari kubhawa. Apedza abaya munhu nebanga uraya. Mukutamba imomo, mukufara imomo, 16 years amuzongofunga kuti mwana tinaye kuno police ndakauraya munhu. Saka mweya wekutendera mwana una kunaka madzimai, ngatingodzana ichokwadi. Chingoripo chekuti mwana wako whether mwana kana kuti besides kuti mafoni, technology machichi ngatifugamirei vana. Whether kuna machiwa generation iyi yakauya iyi iri kutargeting Satan zvakasimba. The devil is targeting this generation zvokutodaro. Handimona vana ava ma 2000 ka handizivi. Ndosaka 1 ndo vari kufa zvokudaro. Vari kufa zvokudaro ma 2000 yesotitarisai. 2 upengo hwese ndo zvakare huri mavari zvakare. Havana chavanogumbura kuti zvese vanowanikwa vachiita vanavo.
saka zvacho zvinotogoda kuti Mwari vadi vapindire. Hanimaona zvoda kuti Mwari vapindire kuti vana vadi vangoti handizivi nokuti guys hamuzivi kuti akuchema nevana sekunzo. I wish you know kuti akuchema nevana kunzo kusei mungade munyatsa muchazonzwisisa. Hanimaona ngoti vanhu musati vasangana nazvo hamuzvizivi. Inotaura nevanhu vanochema vediwe nevana vanhu vanochema kwete vekuZimbabwe chete vanhu vemuno chaivo vemuno nezuro kusora nesu ndakandadedzerwa umwe mwana wekusande school wekuyuth kwangu chechi kwangu mai vacho vakati ndimi ticha vachona veyuth yaikuno munyaya dzemwana wenyu unosvika ukanosvika pachikamu chekuberekwa mai mwana ne15 years unosvika ukanosvika pate ndainda kasameje mumba youth ndainda ndizuro late ndainda unosvika pakuperegwa uchinodzihwa nyaya dziriko mai mwana. Anoona saka ma2000 akangoma koitawo vaya veUK ingane veUK kana kuti veAmerica vana vakanga vakabata bhandi vaya vachirekodza baba vachida kurova baba handi vazviona vachituka baba mahura. Hanimaona vana vasikana vachitongesa baba kuti mahura vachitongesa baba ma2000 zvaimboitika izvi guys. Zvatirikudza kuti mungangoteni kudika kuti zvaiitika izvi kuti iwe baba chiuri chakura chishura chinoitika baba izvi wayinomutanga mudhara kuti indhara iri kuhura yabishi kana I don't like it ndhara go to fuck you up zvaita mona achitaura maizvita wairohwa kunge uchafa mai mwana unge nyuka yapinda wangu iri mudura wairohwa mai mwana. Vana vacho vachitotongesa baba vakatogara vari protected vana vasikana vachitongesa baba kuperega kufuriza baba kufuriza mai mwana vana vachitonga baba kufuriza vana baba kufuriza kudai. Don't forget that. So your father says, whose father? Vana vachitaura saka ndo vana variko mazana ma2000 ndo vana variko mazana baba ndo generation yetinayo iyoyi generation yekuti inokunonga inokunyaradza paFacebook vamoni zvinoitwa vanhu kuti machembera anotukwa sei. Ndaimotasa kuti muone vana ukanobva kufa kuti ndo kwaunozorora iye vana vakachikutuka ndosaka mchana tsongo tsana tuchongobhuloka takanyarara ukanobva kufa kuti unoperegwa mai mwana kamwana karushiye zvako kanenge kachitokupamba neyo kuti ukufunga zvomubhuloka chete vana ivava. Hanimaona zvinhu zvavazvi variko vana kwavo they are there vana vari right variko pa2000 but majority yavo kazvakutoda Mwari nokuti chokwadi hazvina kumira mushe zvacho hazvina kumira mushe. Saka ida kuda kuti ndinde guys ndakuda nhasi musikana wangu atoenda ati vangu vatobaya baba yaofurira kuti ndinde ndione kuti ndatamba nekota asi ndisati ndainda imi vanhu vekuUK dzidzai kuremekedza vari meshamwari dzenyu. Vanhu vekuUK inyere here kana kuti chiko dzidzai kuremekedza varume veshamwari dzenyu. Ungati mabuda muri maida auti mose iwe neshamwari yako nemurume wachona kubvawo munoda kusiya matengera mukazi wachona madhinsi pokodzokera kumba kuenda kuita zvinonyadzisira masiya mukachona kubvawo naimi vhidhiyo makaiona vhidhiyo ende zvinonyadzisa mufunge vanhu vekuUK musada zvinongovharavhara kudai wavhara pakati kudai wadai mai vaya mweya Mwari wavakaramba wakati chichaitika nangosiyiwa panogari dzokeri kudai kumba kudai wanike baba vatori bhisi mai mwana neshamwari yavo pabhedhi vasiyiwa kubhawa kwavanga vachifarawo vese kusiya mukadzi kwakubuda neshamwari yamai kwakuenda kunoningirira kunoita zvinyasira neshamwari nemurume weshamwari yavo. Hani munoona saka kana une nyere yakadaro hazvina kunaka. Hani muona hazvina kunaka kana une nyere yakadaro zvinoda kuti tenge cucumber rako gake rako tenga cucumber rako saizi yaunoda ushandise gake rako kana zvainya kunetsa usatore murume weshamwari yako uchidaro kuita shamwari yako fuza kudaro baba vaya vakuru kudai izvi vasinga exposa nechunhu nemukadzi nabusa nechunhu zvakaoma zviri mavhidhiyo ndiuzeyo angabatwa mwedzi mafango ndinokuti kuchichiuiaaadzokere kugorovhura dzokudai wanike zvise zviri musho kana bra kana pindi kana chime mwana musho kana muchizati muita zvinhu zvokubirira izvi muchizati muita zvinhu zvokubirira mai mwana muri pasedbe muzoda kukurura zvise nebhurugwa penti kusara uri mwa mazamu bra kusara musina kana kuita magobagobagwe zvandakaona kusita magwe kumusina nebhurugwa zvomuita iri kudakisa nebhurugwa apa zvomunga zvomuida kuza nebhurugwa vazokatwa vari musho maiwana musho kana penti kana bra kana chii maimwana nemukadzi angu zvakavhura jo wanikeji wangangoda angovhara fesi neapo
kudai kwanzisize ndinayo video zveidi ndinayo video iyo ndeiona kuri ndogona ngokupai haisina ina basi tune video andingakutarise zvepano video ndogona ngokutadza kapisi chete asi video ndinayo video ndinayo ndinayo video nemuntu handa video kutadze video kapisi ndozobloka kutadze kukubvisai chete video nayo ndaseven iripo video iyi ndogona kupai kwaimbe kuzime mazimba kusanga kupai kune imwe nyika mazimba unoenda tsvake chivatanise kubirira vataone bhuruga nebhura kutati kana ukabatwa haikona kutozowanikwa usina kana bhuruga kana bhura memwana at least musikana ngakapfeka hake chiuyu chitopu ndizoblokiwa guys ndizoblokiwa. You come here, you live in a pub, and you come and sleep with Melo. Melo? Look at you. Melo? There's nothing wrong. You're embarrassing. This is so embarrassing. Melo, mungasiya bhurura kupabu. Kusiya bhurura mupabu Melo. Uchinda nemurume wabhurura kumba kunoti uningirire. Uine kunoti. Saka ini guys ivo vakune vatoya kuinbox. Ndovanda kutongopa musazondikumbira futi. Mupanana ikoko musandipi. Musazondikumbire antika. Ivo vandati vatouya vandatopawo muzongopanana kupanana. Vandatopa vauya muzongopanana panana please. Andizogoni kuramba ndichingoshiya. Zvonyadzisa vazipa hazvite uchaiona izvi inanizokupiplaya yese kuti tiblokisa izoitisvi baba vakatobudisa vari musho anomaona hanzi ngwesai pakanaka tora magirasi enyu munogona kuona apa handiti munogona kuona apa mirai munogona kuona apa orit mirai tione monai kumagirasi You decide to leave me. You time me out of all people. You come here, you live in a pub, and you come and sleep with Melo. You Tanti, look at you. What do you mean there's nothing wrong? You're embarrassing. This is so embarrassing. Maona magrasum. Maona niti magrasum. Anti maona magrasum. Kwa voice mkatarisana. Mazimba. Guys, ini zvatokwana guys hapana munhu andichapa zvekutipa video yazvidi zvatokwana guys ina handidi zvokusara ndichingonzi mavideo zvazvipedza so right chiregai kuuya guys chipananai kukoko hanzi taona vamwe vaona vamwe vaona magirazi ko ndiyadakawa netrick yekuti munoona kumagirazi nemakaoma naimi ndiyadakataka netrick yekuti munoona kumagirazi nemadiaries pfungwa dzenyu so munoda zvinhu so guys musitomorera zvakanaka ndika gainide kutamba nepoto dzangu vanhu vanoda zvinhu kini akambozvifunga kuti gara zvezva magirazi ane reflection vanogona kuona kana mbozvifunga mufunge zvakaoma shuwa saka guys mozoona ndika kana mozoona muchapirwa nevamwe vekundapa kune vandapa veuk vaviri vatatu muzopumura vanhu vakura tingatozvevana achifanwa kupasika vakura heneko vanhu vakuru ndezvamisvo saka guys ndakuenda ndika morera zvakanaka musira zvakanaka right vapia pajapa kusigira mangwana musakangamwe kwamaititi taiona magirasi wo andakuziva zveini right saka morera zvakanaka ndika guys love you so much take care of yourselves gaitimbona kuti tingaita sei anditika bless you vari kuda mafuta evhudzi nemafuta mubata mukoma Gordon kuuk yuko mukoma Gordon will sort you out naandilili and UI will sort you out anzi don't go in mai guru akauya vakandibata ndombosiya kubika ndodzoka kana mai guru akauya vasati vauya
hanzi ndipeyo. Aiwa yemwana chero kakumbira nerudzi gwipi yemwana ndiburitsi, yemwana azviti, yemwana azvigoni, yemwana azviti. Thank you kanzi komvenge kana ndikapedzera ndikuita nguva iripo I can come back nevhenge iyoyi. Muri kudzida dzemujolo serekanizi. You love them dzemujolo. I'll come nevhenge time. Bless you.